Right, tiri kuno kuward 17. Tiri kuti tine nyaya yechiwanikwa chedu chemakudo. Makudo chiwanikwa chenzvimbo yedu, tinozvitambira saizvozvo. Mwari vakangogadzira saizvozvo kuti nzvimbo yega yega ine zvayo zvainopiwa naMwari. Saka isu tinotambira kuti makudo iwayo takapiwa naMwari chiwanikwa chedu. Asi pane zvimwe zvaakuitika zvaakushamisa nekukashamadza munzvimbo yedu. Kuti makudo taziva achigara kusango, achigara mugomo. Tikatoenda kana pakauya unoda kuaona, tofanira kutoenda nawo kuti ande kunzvimbo yakati munoona makudo. Asi makudo akuuya mudzimba matogara, taakutanga kugara nawo. Wakunzwa kuti gudo rakudubura poto. Jongwe ranga rakachengeterwa kuurayiwa paKrismasi rabatwa negudo raenda. Saka hatichazive manje kuti achiri makudo aya chaiwo here. Makudo tinada ndeedu, ende taitotarisira kuti tinogadzirawo tourism attraction nemakudo chiwanikwa chedu. Asi zvimwe zvacho zvaakuitika manje pakugarisana nemakudo. Vamwe vakutoti hatichada kumaona. Asi isi tinoti makudo takapuwa naMwari, tofanira kugarisana nawo. Kareko taitoziva kuti makudo kana rikapindawo mumunda rinongotora muguri 1 parasiya panoita muguri 2, zvichitaura kuti chisikwa chaMwari chinoda kurarama nemunhu pamwe chete. Saka aiwa ichi chachikashamadzo paward 17 makudo. Vamwe vakungotiwo sekunetsa kwazvaakuitika, regai timboita izvi pamwe zvingaapedza nekuti akuita zvimwe zvishamiso. But chishamiso chisingazikanwi kuti chatangira papi chabva papi, nekuti makunakuna anoreva zvakawanda zvangoitika. Makunakuna anotsiurika nemidzimu yepasi naMwari nekutsiurwa kwakasiyana siyana. Saka vamwe vakuti hatidyei makudo. Kunotori nematims aripo, vamwe vanonga nembwa 32 dzekutogadzira kuti kana paita pangonetsa gudo endai munohaya timu iuye. Kana vadzinganisa makudo abatwa, muriwo vari kutoenda kumuriwo. Pane vamwe vandonzi vana ada vandoenda kunotenga muriwo mufushwa wemakudo. Zvaakuitika. Isi tairarama iziva kuti gudo munhu isi. Gudo nemunhu taingotora kuti tiri mhuka dzakangoenda munyingi muchimiro chimwe chete. But kana raakudyiwa, hanzi rinobva ratorwa ichi chinochanja ichi chodimburwa napa choiswa domasi rosungirirwa chokandwa mupoto. Hanzi manakire achaikona. Ndo chinotanga kutodyiwa icho chichanza. Saka hatizoziva manje kuti ukatarisa ruoko rwegudo nerwemunhu zvakangofanana. But ari kudyiwa makudo, ari kudyiwa. Zvinhu zvaakukashamadza kana zvimwe zvacho zvaakuitika hazvichazikanwi nekuda kwekuti zvimwe zvataakuita tiri kuita zvinhu zvisingatarisirwe naMwari pakurarama. Mhuka idzodzo dzine zvadzinoitawo kuupenyu hwedu, dzinofanira kubatwawo nemabatirwo adzo. Okay, seutungamiriri munokurudzira here kuti vanhu varambe vachiuraya makudo nenzira yavachiita? Zvino izvi tikatarisa pandiri kutaura nhasi zvambotidzikire, nekuti midzimu yedunhu nevakadaro vakatombodiscouragea nyaya iyo. Yanga yatokwira zvisingaiti kutozikanwa kunzi makudo nhasi unanga achidzinganiswa kwakati nembwa 32, kwazobatwa 5, ese abatwa iwayo muriwo. Asi nyaya iyoyo aiwa inenge yatidzikirei. Tinesuwo pese patamirira tinoti makudo chiwanikwa chedu. Ngatishandisei semapirwo atakaitwa naMwari. Kudai tichiziva chaizvo chaizvo kuti taitodaidzawo vanouya kana izvo kuuya kwaita TV panapa, takutotiwo makudo edu ari pano, ndo chiwanikwa chenzvimbo yedu ichi, chotoendwawo nacho. Pano asingazive, vana ivo vari kuzvarwa mumwe atoriziva gudo, momuratidzawo oziva. Izvozvo ndo zvinenge zvifanira kunge zvichitarisirwa, kwete kuita muriwo. Ngatirime muriwo, ngatipfuyei zvipfuyo, huku, mbudzi, todya nyama.